Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Mukoma nashe, inewo ndiri kutsvakawo rubatsiro, but ndanga ndichida kuti kana kuine munhu anokwanisa kundibatsira ange achizondibatsirawo in private, because handidi kuti ndinge ndichizobatsirwa in such a way yekuti vabereki vangu vanozosvika pakuzviziva. Inini mukoma ndiri musikana ane makore 21 years ekuberekwa. Amai vangu vakatosvika pakundituka vakabva vanditi, if you think kuti we are joking, why don't you dare your father try to get married uone, like what happened kuna Trevor, not his real name. Ndo zvichaitika kurume rwako urworwo rwaunenge wati ndo runofanira kuti runge ruchizokuroora. That is what my mom said to me. This was last year. Komanashe, it is almost a year since I lost my fiancé. Me and this guy, we started dating, but with the guy we started dating in secret because ndainge ndisingadi kuti vabereki vangu vange vachizozviziva. It's not like in the past there is no one that I had not yet dated. I had tried dating before, but I then realized kuti each and every time when I date, my mom will ask me a lot of questions, like vanongotanga kungonyumwa so vachiti, so what's up, are you now dating someone? Ndaizoti kana ndikaudza amai kuti pari zvino ndine umwe munhu uyo wandiri kufambidzana naye, the moment that I will tell her, then immediately after that my mom will just say bad stuff about the guy, even though vasingatombozivi the guy. And after that, me and the guy will start to fight like no man's business, zvekuti taizongosvika pakurambana. This started happening kubva pandainge ndichiri muform 3, ndo pandakatangawo kudanana my first boyfriend, in which vakazoti vaenda kuvacation nemaparents ake. He just passed away. Mukoma, it was a freak accident. Here I am talking about munhu aigona kuswima, and this guy was so good at swimming, and when I was told kuti he had a freak accident akanyura muswimming pool, yet there were lifeguards that were attending at that pool, but hanzi vakamushaya mumvura for a couple of minutes, and body yake ndobva yachizopapamara pamusoro pemvura. This guy, he just passed away just like that. And mukomanashi akazoshaika mushure mekunge ndaudza amai vangu. So from there on, ndaingoti ndikatanga kudanana nemukomana wandinenge ndichidanana naye, it will be the same thing over and over again. My mom will ask me, and after I would have told her, then ndaibva ndatorambana nemukomana uya. Dzimwe nguva ndinobatwa nehasha zviya zvekuti ndinongotanga kungorova mukomana ndisingazivi kuti munhu iye wandinenge ndichida nemwoyo wangu wose, wai ndichizotanga kumurova, zvekuti panguva yacho iyoyo kana ndichirwa nemunhurume ndinenge ndiine rimwe simba rinotyisa. I still remember kuti there was this other guy uyo wandakadata, so it was an online dating thing. Mukomanashi takati takagara zvedu paipai, ndakangokaruka ndamurova chibhakera, not even knowing kuti why was I doing that. Saka iye akabva ati, iwe unojairira, akabva ati nhasi ndoda kukurakidza kuti hauna simba rakafanana neremunhurume. But this guy akasvika pakutiza mukoma, ndokubva atotiza nemotikari yake, akazotouya neimwe friend yake, ndakangomugarira chete apa. Kana ndabatwa nemweya wacho iwoyo, ndotoita sekunge munhu ane shavi. Mukoma ndakamumirira kusvika kuma past 7 paakazouya neshamwari yake
ndakangogara just sitting apa kwaitonhora sei ndisingambochinzwi chando chacho. Ndakazototanga kutonzwa chando. This was a couple of days after that ndopandakatanga kunzwa kuti ndiri kupindwa nechando. Ndaita kudedera, but panguva yacho iyoyo hapana kana chandainge ndichimbonzwa. I was feeling okay and I was so fired up, really angry, like to the fullest. Komanashi, ndine umwe zvekare murume uyo wandakarova. Murume uyu ndakamurova nechibhakera akabva zino rake. And if you were to ask me kuti vanhu ava ndaivaroverei, no reason at all. Komanashi, kungonzwa kungobhoyekana nemunhu waunenge uchidhata obva watozviudza kutoti uyu anyanyisa kundijairira, manje ndiri kuda kumuwachisa, in which most of the guys they will end up dumping me vachinditi ndine madhimoni. And I am now thinking kuti zvechokwadi ndinofanira ndiine madhimoni, because hakuna munhu ari normal anoita zvinhu zvandinoita izvozvo. But I know that my mom and my dad, they are behind this. Mukomanashi, ndakatombowanikidza baba vangu vainge vari muoffice mavo. So my dad, he works at home. He has this other office which is upstairs. In that room, since we were still young, takatoudzwa kuti hatifaniri kuti tinge tichipindamo muoffice mavo imomo kunyange zvikanzi kwauya chinengei. But munongoziva kuti isusu sevana tinozoita musikanzwa. At that time, my brother was not yet married. Saka vakabva vazonditi, tora makey awa enda unovhura muoffice madhedi uone kuti safe haina kuvhurika here, nekuti ndo munogara safe yavo dhedi. Saka ndakabva ndapinda murumu muyamwe. Mukomanashi, ndakatotora mari zvakanaka. Ndakaita mari yaya yekuba. Ndakangoba mari yainge ichikwana iyo kuita $600. Saka ndakazoenda nemari iya kune hanzvadzi yangu, akabva andibvunza kuti musefu mainge muine mari here. Ndikabva ndamuudza kuti mainge muine mabundles emari ainge akawanda, ndisingazivi kuti mabundle iwawo ainge ari mangani. Mukomanashi, ndakazoti ndava kudzokera kurumu kuya. I had left my bro and some of his friends, they were downstairs. When I was in the hallway, ndava kufamba ndichienda kudhuze nekurumu ikoko kune office yamudhara. So my dad's office, it is just close to the main bedroom. Mukomanashi, ndakati ndichifamba kudaro ndopandakangokaruka ndaona baba vangu vainge vakapfeka garments reblack, but at that time zvinhu zvakandinetsa kuti ko ivo baba ndinogovaona sei varimo mumba, yet we knew kuti they were on their vacation, vakaenda kuAmerica. So I ran back downstairs, ndikabva ndati diti vadzoka. Saka vakabva vandiseka. Amongst my brother's friends, there was one who was my crush. Saka I did not want to sound stupid and as if I was a coward. I then returned back upstairs. Ndokubva ndatoona kuti kwainga kwani dhedi vainge vachiri mumuhallway. He was still walking but vachifamba zvishoma nezvishoma, vachiita sekunge munhu asiri kuziva kwaari kuenda. Saka ndakangoti if I return back downstairs I'm going to sound as if I am a stupid. Mukoma ndakabva ndangofamba ndikangoti maswera sei dhedi, havana kana kumbondipindura. Ndakati ndichingonopinda muoffice muya door rakabva ratovharwa. Same time ndikabva ndatoona dhedi vatovamo murumu muya mandainge ndiri. Vakabva vadanidzira zita raamai vangu vakati, Susan, not a real name, uyauone zvaita mwana wako. Amai vangu vakabva vangonyuka murumu muya vakabva vanditi, zvose zvawaona muno hazvitaurwe, tingadai takuuraya iwe nekuda kwemusikanzwa yako yauinayo, but takunzwira tsitsi, usataura handiti. Vakatanga vandipopotera amai vangu, but after that ndopa vakazoti sorry zvako mwanangu, it is just that zvawaita zvatibohwa. Ndokubva vanyangarika.
Mukomanashi, I then collapsed. I fell to the ground. The last thing that I saw, mukoma, ndakaona imwe nyanga yakadonha patable. Then nyanga iyoyo ikabva yazoshanduka ndokubva yazoita nyoka. Nyoka iya yakatanga kunanaira ichiuya panzvimbo paya pandainge ndiri, and everything just went blank. Mukomanashi, ndakazoti ndamuka, I found myself, I was in the living room. My brother, he had a fan, he had ice blocks all over me. Ndokubva ndamubvunza kuti what had happened, but chakandinetsa akanditi they found me in my spare bedroom, so they thought kuti I was fast asleep. But hanzi when he looked close and checked, he saw kuti I was not breathing, but taking a closer look akabva aona kuti I was still breathing, but it was as if I was fading away. That was when they had picked me up and they had gone with me downstairs. Mukomanashi, that is what happened at that time. Vabereki vangu vakazoti vadzoka vachibva kuAmerica vakangondibvunza tichitori kuairport. My mom just took me to the side vakanditi une wawakaudza here pane zvose zvawakaona. Apa vainge vakatsamwa mukoma. The way that she was looking at me, I felt so terrified, and I promised and I told her kuti I did not even tell anyone. Vakabva vati that is good, good for you. Then we returned back to the car. Saka amai vangu vakazondiudza ivo vakanditi iwewe ndiwe wakazvikonzeresa, saka no kuti kana ukazotadza kuroorwa iti ndini ndakazvikonzeresa. Mukoma vakandimanikidza kuti ndinge ndichiti ndini ndakazvikonzeresa, kunyangwe zvikanzi murume wandinenge ndada iyewo akandida. Kana tikaramba tiri serious, kunyangwe akazoshanyirwa neavo vanenge vamushanyira vachimupa yambiro yekuti haafaniri kuramba achidanana neni, kana iye akaramba akaomesa musoro wake, anofanira kuti ange achiziva kuti zvinenge zvava zvekwake. Afa, yabayiwa, yapunyuka. Ndichitaura kudaro mukoma, zvimwe zvinhu so zvinonetsa kuexplaina, ende unoti kana wotaura nyaya yako unenge uchiita sekunge uri kutotaura zvinhu zvinongoitika mumamovhi chete, but zvinhu izvi mukoma zvakatoitika. Ndakabva ndatanga kutaura nemavoisi akawanda. Ndakataura nemavoisi evanhu vainge vachitosvika kana kuma10. Vanhu vose ava mukoma ndainge ndichitaura nemavoisi avo at the same time. Mukoma, zvimwe kuda dai zvainzi painge paine kamera, paine akanditora mavideos ndichiita zvose zvandaiita izvozvo, zvimwe kuda vanhu vaikwanisa kubhilivhawo nyaya yangu, because nyaya yangu inoita kunge drama mukoma, but ndo zvinotoitika muupenyu hwangu. After ndataura zvose zvandakataura, amai vangu vakabva vazondipa kamwe kamudzi aka mukoma ndizivi kuti kamudzi kakatorwa pamuti upi, but mudzi iwoyo mukoma wainge uchiita kunge tsangamidzi uchivava. Vakabva vanditi tsenga mwanangu, zveshuwa ndakabva ndatsenga mukoma. Ndokubva vazonditi ndinge ndichienda kuspare bedroom kwangu. Immediately ndakabva ndatotengerwa motikari nababa vangu, but zvinondinetsa mumwoyo mangu mukoma. Ndiyo song yandinongogara ndichingoimba iyoyo kuti koseiko tateguru vangu vakangonyarara, mhuri yose ichiparara, ivo vakangotarisa kudai, vanhu mumhuri vakapera kufa. Zvinondirwadza mukoma. Ndinoti kana ndikateerera song iyoyo ndinenge ndichingoyeredza misodzi, because wacho anokwanisa kundibatsira hapana. Zvinhu zvinorwadza kuziva kuti kana ukadanana nemurume waunenge uchida, kana mukaramba muchidanana, munhu iyeye anosvika pakufa mukoma. Worst of all, kungofunga kuti tinofanira kuti tinge tichiita bonde, munhu iye anotokufonera achitokuudza kutoti you know what baby, ndangobuda gedhi so
I did not even go very far ndokubva ndatoita accident. Pane mumwe mukomana wandakambodanana naye ariko kuSouth Africa uko. He really has a very good job mukoma. Akandifonera achichema. This was after we had been dating 2 weeks here akomana. Kana iyo mhepo yacho imbori mhepo yakaita sei isingandinzwire tsitsi, haiti crying. Ndakangodanana naye murume uya for 2 good weeks. Then there was this other day patakaita musikanzwa, takarara usiku hwose tichitaura paWhatsApp. Dzakazoti dzava kuma past 12 ndipo apo patakachizotanga kuita musikanzwa wepafone, and it really felt so good zvekutoti iye ainge ava kutoti, you know what baby, ndava kutogadzirisa mapepa ekuti ndinge ndichikwanisa kuuya ikoko, since ainge achiti aida kuuya nemotikari yake, and neniwo I was willing at that time kuti ndinge ndichingosangana hangu naye pabonde koma. So we did what we did and we enjoyed. Mangwana acho makuseni akangobuda achiti ainge achida kuenda kunotenga chingwa kumall. That was when he called me and he was crying. He then sent me some pictures of his car, the one that he was supposed to be using coming to Zim. Komanash motikari iyoyo yainge yakaita kuparara, but iye anoti I just had a minor accident. And that guy later on akazondeti sisi vake vanzi vari kuCape Town vakabva vazoenda kumuprofita. Hanzi muprofita uya vakati vachingosvika pasowe rake, hanzi akagara pasi ndokubva atanga kuseka akati, imi mai imi, izvezvi fonerai hanzvadzi yenyu irambane nemusikana uyo waari kudanana naye, nekuti kana vakaramba vachingodanana kana akasadhilita mafone numbers emusikana iyeye, musikana iyeye musatanist pachezvake. Hanzvadzi yenyu haina kana 2 days iri kuzofa. Saka paakafonerwa navatete, iye akabva andifonera akati, how come vatete knows about you yet I had not yet told her about you? Saka it means uri musatanist iwewe. I pleaded with him, begged him to stay. Akabva ati he was willing to give me another chance. That same afternoon, he just called me and he said, Kuti, I just want to take an afternoon nap. Paakamuka mukoma akangonditi, sorry babe, but let me block you. I cannot lose my life because of you. My family still needs me. Ndakamubvunza kuti kochi, akangonditi ndarota baba vako and handikwanisi kuti ndinge ndichikuudza zvose zvandaudzwa nababa vako. Let me save my soul. Please try your luck with another guy. Mukomanashi, I thought kuti the guy was joking. He blocked me mukoma. Ndakachema zvokuti ndakasvika pakutsvaka airtime, and when he saw kuti I was now calling him physically calling him, I think kuti akandiblocka. Ndikati unonyepa iwe. I then looked for my secondary SIM card. I called him from there on mukoma kuzonosvika ndichizongozviudza kuti zvaramba manumbers ake ainge ava kusapinda. I felt like I was going crazy ndichingonotenga madifferent SIM cards, but mukomanashi, zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Ndokusaka ndati zvinondinetsa mumwoyo mangu kuti sei naita teguru vangu mhuri ichingopera makatarisa muchiona. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi tinotofamba nadzo motikari dzinodhura, but my life is a mess. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section.